Hello people, and welcome to Zim Reality ITV. Stanangura kuberekwa DJ Sparks. Tiripo panapa patinouya nenyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya dzinenge dzichiitika tinouya nadzo panapa. Saka uchingosina kusubscribe, please do subscribe. Kwa uchingochitorera kuFacebook usina kuti follower, please follow our official page yakanzi DJ Sparks ZW. Nyaya ndinayo panapa, it's one of my stories andinoona kuti it's a powerful story, it's a powerful one. Murume uyu airasika njere kana kuti aipenga, then akanamatirwa naprofeti Walter Magaya, then anamatirwa bvaata back to normal, and akutokwanisa kuverenga bhaibheri, akutokwanisa kutorowa smart rake zvakanaka-naka. Saka vhidhiyo yandichaplaya panapa, then mubva mamunzwa achiverenga bhaibheri achitogona kutobatanidza mawedzi kuti azve munhu aipenga relevhel kuti anenge asvika pakudayawo anenge amawani. Saka ndichaplaya vhidhiyo racho mubva maroona. Izvi zvinozviitira kuti vanhu vazive kuti no, mamen of God aMwari tinawo, and munokwanisa kuita sei kuti mukwanise kubatsirika kana muchinge muine maproblems akasiyana-siyana, kana muchinge muine zvinokunetsai, kuzvivira vanhu kana Satani ari pabasa. Saka pane pachidemonstratwa power kuona mbichana. Saka before ndapinda ndofamba muri kuona nhamba dzokufamba pazasapo idzi ndidzo nhamba dzetimu yangu inoita zvekudhirila mabhoo. Ukaenda kudhirila bhoo rako nemaprize ari reasonable, uye zvina mazvikokota vari tried and tested, ndo vanokwanisa kuita se kumhanya nayo wa nhamba dzavo ndodzirapo. Waenda zvinhu zvakasiyana-siyana, pane masevhisi akasiyana-siyana vanoita, vanooffer masevhisi akasiyana-siyana. Ndofamba muri kuona ari paskrini apa ndo masevhisi avaenda se avanooffer. Takutaura zvo vanoziva basa chaizvo namazvo. But before now rege timbopinde munyaya yedu yanhasi inova nyaya yekuti inoshamisa. Saka ndichaplaya vhidhiyo rinouya ndega munyatsoona zvoshuwa zvaiitika manamatirwo akaitwa munhu, plus akatobata kabhaibheri kake achiita se achitoverenga kuita kuti munyatsobhilievhe, because I know kuti tine madoubting Thomas, tina vanhu vasingatendi ndo akawanda. Saka uyu ndiye mufesi wacho apa angatori bhoo, angatobhoo, ndofamba muri kuonana kuti ndiye uyu manje mananga but vachingori men of God hafani kusema vanhu zvazviya zvinozoita vamwe atichiona achivhonyanya bodzigati munhu benzi anambogezwa ka, but profeti wangu achitomuta kuvhumbamira. So ukaona wapenga zvekuti level rako rasvinga apo kana wambara sanjekezi kuti unotanga kupfeka so wobva wanamatira wobva waita bhoo, unofanira kutenda Mwari. Unofanira futi kubvuma vanhu kuti pane simba rinenge riripo, pane simba rinenge riripo. Mwana simati yakurowa pakaipa zvine nharo zvine nharo. Saka ndichaplaya vhidhiyo ramukoma vabho manje apa mungwana apa ndo smart anonga achiuya akarowa kuchechi mazuva ano, vakutoya kuchechi vakarowa smart vakutoriwa smart zvekutodaro, but ukatarisa before and after yacho unoyatsoona zvishuwa kuti hey, pakaipa. Sada kuplaya panapa ndega munzwe vhesi yacho chiita se ndichiverengwa, so that zvinokubatsira iwo, zvinoita kuti munzwisisewo patichitaura baba kuti vanhu ngavaite se. Jesus Christ is the same yesterday, today, and always. Let us take a look at this powerful clip of Mukoma Garikai Zindi during and after his deliverance by the man of God, Prophet W. Magaya. A Psalms of David. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy. This is right. Nomwe mawanzwa mukomana vachitoverenga vhesi, vachitoverenga bhaibheri, vachitadza kuti kutoziva zviri kuitika, but wakafunga pazvawangu wakaita unoyatsonda pazvishuwa kubata kwaMwari kune simba. As you can see kuti this is before and after. So guys, thank you very much for watching. Thank you very much for supporting Zim Reality ITV. Paticharamba tichikukwigirei mavideos akasiyana-siyana ezvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, zvinobatsira izvozvo kuti vanhu vakwanise kubatsirika.
kuti vazive zvinenge zvichiitika kuti vakwanisa kubatsirika. Musi unoita dambudziko unoziva kwekutizira, unoziva kwekuenda. Saka isu tinongoya nazvo tozvipakura then wozochuza wega kuti uda kuenda kupi, wabhilivhe here muprofita waMwari kana kuti uda kuenda kunguo tsvuku kana kuenda kuchiwaro. Saka it all depends nekuti unenge wazvitora sei, but isi tingoripo pakukupa information yese inenge ichiitika. Ndo basa redu iroro. But for now, thank you guys for watching, thank you guys for supporting Zimu Reality ITV. Always remember, fear not, sin not. Don't forget to pray, don't forget to look for Jesus. Utambire Jesu ave ishi na mponesi upenyu wako. Otherwise, with that, I am out.